Right, Magana, set up Bradari, Mukadzi, we are Chimu, Takawazora. Right, Tabu Bradari. That's Bradari. Haasi mukadzi wako musikana wako Aiwa, iwe aisa nzodzi yako yakuti ifambidzana wambhadhara ukatiwa wina ndokai ndokuma kwawewe wagara kunezisa menja uchenda bhuyura menchanje madana mungwegari basi akazibhisiye saka akasa kudara nomunhu wakuziya zvakaita vakadzi vari vakaurirwa ndiwo vari 5 vandiwo vari 5 vakadzi vakangani vakauya vari 5 mukadzi wari wenamba 2 uye hamadzasi vakambourirwa ndiwo vese saka vandiwo kudaro uye haana zvikobvira akadzoka pandii kana kuti iwewe zvawarohwa kana kuti ndakatorwara mabhuku ekusvika zvandinava saka ndakaenda kuchipatara saka uyo aona kuti nini ndaakurwara angasingatomboya kana mundiona abva kudanana next mandei kuti pa next pategara manga tora nini akasiyana nemusvika saka nini mukamakorana akanga ari mukadzi aitogara kumba kwangu aitovanorora kumba kwangu maigara mese aitouya kunorora kumba kwangu kana ndatoti sinzara palanchi ndaitomubikira kutomupa chiramba nditi murume wangu saka nini mabaji zvakuti ndine status yenyu imi mamuri chii chake ini nangarataura kuti nini ndoda kurora ndoti kuti mukadzi wamucha imi mamudzani mamuri chii chake pamwe mukadzi wake adzochinga zvavakuda oimokuti zvikunyanyanai gudhei aiti gudhi yangu alright shamwari iwira right wira uyenge ralogidaugiganasi amtela yedana neumumdari namama isunguluko irakuye Ayo baba, belum lagi mampu. Awalnya belum mampu. Saya sharing. Saya sharing. Apa? Udah boleh juga cakap lagi. Tahu tak? Udah boleh. Busa sharing aku sama.
poa. Mukadzi wako. Poa. Mukadzi wako ndo. Mbeshere. Ayo, no es yo para la gran banda. Muito zakurambira. Tumize chamani. Yaidiki yani uri hapo. Pamusore vanenge itezo wote. Taurisa chamani. Omari kufura kusangana. Ayo omurambiri. Eh? Arikukuza musha. Musha yako. Musa wako chimwe chini. Tunashika abaku kupita bei manzila ni. Wanapinda bezi dai badala. Baraba. Ina mambo kama mwana. Wapi? Ina mama. Wapi mama? Atau mama. Olha. Faz garaço. Eu pode não vai dar nada. Que era o. Que precisa de mais Kina nasa ina wani tukuzi. Tukubatsire mupenyu wako. Namai iteresa ndimama yomunhu teresa emukadzi ari kurochinga teresa kuti kana wasvika unopa chidzidzo kuti dare rinotonga nyaya tokuregererai chamari uyu anga ari chichako imi baba imini imama inde munowera baba mukwire dare uyu anofanira kubhadhira pfuma aramba mukadzi wake nhasi mudare muno zvaaita hasirizvo commitment andiyozve uyu ati ndabikirwa sadza uyu ati ihuri rangu dairibhadhara aibhadharei wamubhadharei wazoona kuti zvinhu uchifo uyu ati ndibudire pachena makamurovere mukadzi wenamai atikupai mhosva makamurovera kuti anga akutorirai murume anga akuuya kuti uchifoka imakuwa muri 3 ndizvozvo anga akutorirai murume sairechi anga ari mukadzi wake wechifohwa ndizvozvo anga arichi maimurovere ini anga singauya kumba mumisa mombe yake imwe chete chiteererana tikatangoipedza mumisa mombe yake imwe chete prize mombe yake choitira $350 yaanova nayo bhadhara ari mazwirwa amai inoyarire chama isu tomhanya nezviketoti mise end of December ditedo January ndirini
Shaman, unaenda mali za 8. Sasa na mtu mdari, unaenda before that. 9 to 10 o'clock all is start. Ivi munozwe mutora. Mpurisa kuti nyanda omubata kuti mari nyesi kabata. Mwa mutora mari. Kubva badra mari yako isadari. Ndikungosiya vamwe vakamurova vesa. Kurovana hakuna hatikuvumira. Tikuregerera tikubhadharisa muri point okuisa muri moenda. Mazinzwa. Ndio makaenda muri 5. Ndikakuti mombe. Ndavaka chakanaka. Avanoramba kuti hayi ndikutsvaga vamwe. Dangarozana. Hatikuti suke ita izvo izvi. Amai mudefu. Hayi. Yatengeta pesa nenyaya. Iwe mombe yako ibodzi. Vanobhadhara muswa 8. Andazvinzwa. Arasimuti. Vane masamuna awo aya gara yenyama. Vane masamuna awo totapedza nini? Angasipo, akasarejeswa. Mama registered. Mama chinya jiji. Avana mari yave dai. Avana. Yeah. Mangamirira vamwe handiti. Wemesi pedze nema. Hatisudaita madouble standards kana taura nyaya ikai. Tapedza kutonga chini. Hai na basi. Unajua. Huyu ana ile yake. Mengubata mari bena Jimega apana mtazojira mugaro wanokame aiwa isusu ndoti wari imi ndandida kurerutsire bati imi vakatenga nyaya yemunhu imi ndiyo Nenotora mambo mtu. Tria. Inda kupoti. Irowe nemazo. Ndikudza izopita pakubhadhara. Irowe nemazo. Urudurani. Tore nyaya yako msika. Msikana tipiri nyaya yako wakunwa. Amina kazi mwenyewe ndiye mkristo wa sabu kwa nini bana kama kazi kwa wewe kazi ya wangu sadu kwa ndoto kama itaje kana mimi sema wewe na ndio kulokea shi mbabe tukaza uda itiwe space muone shi koti yako hivi kana pesa muone koti yako ita siku ya kumba tutara shi nya yako sasa na kama natobika shishwa sizana mpanda ndakutenda kwa makape natushika ndakushika mgongo mpaka shika batatu roaini what ulijosu Josu, chichi. Huh? This is all right. Cold. Cold. Tauri kama mimi. Mwana. All right. Murude yana. Ani muso magaiti. Amamuide. Ani tozuri na kujira muso. Ndakada kumuroa. Kwa hiyo kwa gano lero ngoma ina nakwenda kwa maida kuroa wakaenda ndakara wadazoto uzuri akuroa kumabhawa sata kuti ndakamuka enda kusvika ava kwa mabhawa ndoba ndasvika akamira ndakuda kunoroa ama kwachibondibata
motive mamunayo maida kurowa saka vamwe vanozosara kwanozoziva sei kuti imhosva vasara ukoko vanozoziva sei kuti imhosva kana maida kurowa mazwa tonasapo vanozoziva sei inzwa mama kana mama singaziva ukanyori muza kumungudzera mhosva noziziva muri kudeyana enda kuchechi imari ite $2 manzoda ite $2 yamoti ndimakakoka wani zvanzi nemunhu womukaroka neabhurweni ndakazoenda kuchipatara mapepa ndinawo ane manozota akanotikudzira nguva ndikuda mari yangu yandingarapisawo chikuchipatara ndopaninyachiti pindura kuna mambo aiwa tukaenaisu akati kutsvaka mari yake kantuda zvakati zvikuda chikudzira uyo anokuza kumbireregera kana asana wotenga mamwe mari iseveni already $82 chine musaini ndakupa mkana ine musaini ukumbire nini kuna ani uyu ngoda kumbira kuna ani yenyu ni mazungumzo moja mpaka kuzungumza mmoja hapo tunasema yenyu ya mazungumzo Singengara. Kwa hiyo awaimirana yako sasa. Wewe amana. Wako voice statement ya amaya. Taura hizi. Alright, nemotsaka. Unotsaka ite $2 nezi. Nayi. Umzo. Yo chinyanya 2020. Uyu munhu wa achinyanya. Uyo wati kusekera zviitika. Ini handiri kutoka nyaya dzifambe muno. Ukuzunzwa ndokupindukira ke. Sengeko kutafuna kwao. Iwe ukona mumu apenya ndira yamai. Apenya je electrician. Iwe ndo chifo uri makore mangani. Sasekerereka. Tete. Aula. Ne asina kurola mwana ukororere. Wafika chitiri chu. Iwe unakuzilika ukuzilika. Sezaro. Pechifo. Ndikatiture vana mukana vanawo kuti dzimba dzawo kuti ativature veto zvakanaka dai tikaramba tivabhabhadzira munochiva zorera mari dzawo tichapambudza chidya vanofuma kunzo kuzvi zviri nyore nyebe ite unhu wakanaka asikana makamboita mushani munoonangani apasi pindi mukazi wewe enda pachitupa namudhara unobhadhara yake $2 plus mari yake idare wabhadhara mari yake idare plus $82 kwemari yamunobhadhara chii mari yedare 350 yakuti upuhwe paya ndiye vanhu vakakurova ndozvanaikunza takwarwa nevakadzi vamwe chete ngekuti anyaya iyi yavharika kudhara but paizoita mari yemamedical bills tatakubhadhara bhadhara mamedical bills nemari yake yapera dare chete mazvindoa unomubvunza kuti mari yapera chete Iwo vakadzi vokumutafuna vabatsira tani nyaya dzakawanda dzechigurupu dzinoona vanhu ndafuna simba imwe nemosaina nemosaina